Ini ndinonzi Joyce Chapungu, ndiri mutauriri webazi rinoona nezvekuchengetedzwa kwenharaunda rinonzi Environmental Management Agency. Nhasi tiri kuno kubudiriro 4 uko kwatiri kuona nharaunda dzichicheneswa kuchibviswa ma-illegal dump sites uko kwairasirwa marara nevanhu kwenguva yakareba, zvichikonzerwa nekuti mudzimba marara anga asiri kutakurwa nenguva yakafanira. Chirongwa ichi chazoita kuti isu veEMA tipindire mukutakurwa kwemarara uku inhau yekuti kwakaitwa mutemo Statutory Instrument 140 yegore ra2023 yakaiswa mumwedzi waAugust ichipa iyo EMA masimba ekuti inge ichiongorora mafambiro ari kuita nyaya dzekutakurwa kwemarara nekuchengetedzwa kwenzvimbo muguta reHarare, muHarare Metropolitan Province inosanganisira makanzuru anoti Harare, Chitungwiza, Ruwa uye neEpworth. Izvi zvichibvira pakuti kwakanga kuonekwa kuti kufambiswa kwemarara munzvimbo idzi kwanga kusiri kunyatsoitwa nemazvo. Naizvozvo EMA yakabva yapiwa basa irori kuti kwete kuti inge ichitorera vekanzuru basa ravo, asi kuti inge ichishanda navo pamwe chete ichiongorora kuti zviri kufambiswa nemazvo here. Saka naizvozvo EMA ichishanda nemakanzuru kudaro iri kuita mabasa akasiyana-siyana anoita kuti nharaunda remuHarare Metropolitan Province ichene. Zvatiri kuona pano kubviswa kwema-illegal dump sites. Guta reHarare Metropolitan Province maita dambudziko remarara. Saka nekudaro tauyawo mukati menzvimbo ino tinge tichishambadzira kuti zviri zviri kuitika seprovince. Tiri kubatsiridzwa neEMA, Environmental Management Agency, kuti tinge tichiona kuti marara ari kutakurwa. Saka nekudaro tauya sekanzuro Chitungwiza tinge tichizivisa kuti dambudziko iri harisi kwedu chete asiri muHarare Province yese, asi isusu sekanzuro Chitungwiza zvatiri kuitawo ndezvekuti panguva ino iri mushishi EMA kuno kuHarare kunge ichibvisa marara akaunganidzwa ndozvimwe chete zvatiri kuita kuchitungwiza kuti tione kuti musha wedu wachena zvakanyanya. Uyezve tine shure netariso yekuti tinenge tichikurudzirawo vagari kuti vange vachiona kuti marara avo aende pakakodzera, varegedze tsika yekurasira marara pose-pose. Nhau yekuchengetedza utsanana ndeyedu tose isu vagari nekanzuro. Isuwo tiri kuedza nepatinogona kuti tinge tichibatsiridza kuti guta redu ringe rakachena. Kunyange paine matambudziko ekuti motokari dzatoshandisa kutakura marara ishoma, asi tiri kuzama nepatinogona kuti tinge tichitakura marara kamwe chete pavhiki, asi tine shure nevavara rekuti tinge tichitakura marara kaviri pavhiki mushure mekunge tatenga mota dzinoenderana nekutakurwa kwemarara. Ndinonzi Blessing Mpofu, ndiri mugari wemubudiriro 4. Ndinoda hangu kutenda veEMA nezvavatiitira kutibvisira marara ese angarava, because hatatanzwa nemarara. Fanika kana kwasvika nguva yekunaya marara anodzoka, tinogarawo paendi apa, marara anodzoka ozara mumunda, vana vedu vaipinda vachitambira nhunzi kutotaura izvezvo hadzisadza tombopera marara abviswa, but mumba dzinenge dzakazara, nyange kutoisa bhegoni dzinongodzoka dzinenge dzakatongozara apa pakatoshata. Saka tinongokumbira kuti kanzuru zvayaunawo veEMA vaita kudai so pachena dai so, kanzuru ngaichita zvekuti marara achifamba, marori avo afambe achitakura marara pochena vanhu vasaisa, because vanhu vanobva mukati umu vanotouya vachitokanda. Pamwe masikati agara pamvura apa motikari inotongoya yotokanda, haumubvunzi because anotiziva mugano, ndo zvavanotongotaura votoisa. Saka kanzuru ikatumawo marori achitakura marara zvinotibatsira, munhu angazombouiko mota ichifamba mukati umu, saka zvingatibatsira. Iri mumwe mugari wemubudiriro 4. Imba yedu iri kuend kunova kuti vagari vemubudiriro 4 wese vanouya vazorasira marara ikoko, nechikonzero chekuti mota dzemabhini hadzisi kukwanisa kufamba, zvinonzi hakuna dhiziri. Techingonzwa hameno kuti kumusoro ikoku zvakamira sei, asi zvinenge zvingonzi hakuna dhiziri. Saka marara anotangira kupadhoku uko, anozoita achifamba achipeka kusvika pano pamumango apa. Inini nevahanzvadzi vangu tete mai admire ndisu tinozomisa marara ipapo, anozoita goma apo, taakungopushirawo kumamwe tichipisa. Ane mbwa yake, ane katsi yake anongorasirawo ipapa mapamba. Saka upenyu hwedu huri panjodzi mufunge.
nhunzi zvadzinoita mumba umumu. Tinosvika imwe nguva yekuvhura madhoo nemahwindo kufena nhunzi kuti dzibude. Saka zvinhu zvakatiomera. Ndoda kutenda veEMA hameno kuti zvichikwira kumusoro ikoku kuwaronga basa rakanaka kudaiwo. Dai maramba muchidaro Marara matitakurirawo Marara. Tinoti pamberi nazvo aiwa tinopa kutenda chaizvo chaizvo nebasa raiitwa neEMA.